staying home. That's what they asked of us. Guys, just share the life, guys. Maskera say manera kana kama muka say sarimbonani ninja ni dumela matana na budi muri say hanzi na Hussein, thank you for coming. Hussein hanzi Canada tapinda, thank you Canada, thank you for supporting, thank you noma kudedzwa na memat, right. Let's hope nasi network yedu aisikuzotikawada, guys. Let's hope so kuti network yedu aisikuzotikawada tichange tiri tichapedza zvakanaka, because tine guys indati dedza ishamwari dzenyu dedza ivamo pane nyaya 3 dziri kuya datinde gari change nei yenyoka iyi inenge iri light inotevera. Aiwa guys, muchazvinzwira ina handikwanisi kuti nditaure yechi 3 nasi tinovata pano. Saka I just hope guys kwamuri kumatima nenyika se Friday kudai makabata magrasi yenyu anditika cheers to you guys nasi Friday. I hope makabata magrasi enyu because tichange tiri pano. Thank you Sandra. Tichange tiri pano kwenguva yakati rebei anditika tine nyaya 3 dzakasiyana dzese dziri line kudai. Saka tichatanga nemekutanga yechi 2 handizivi kuti iyoyo handiziviwo kuti ngadi, asi vechi2 ingative nerespect ndimai vechikuru, mai vakuru chaivo ndimama vechikuru vari kuya nenyaya yavo inosirisa inorwadza handitika zvinhu zviri kuitika izvi mumaraini umu amen. So guys, let's hope kuti you got your drink, you've got your popcorns, let's drink together handitika, and then tozo tinge tichivaradzana tiri panapa se Friday kudai. So handitika cheers guys. Regai tisingatamisi nguva tidedze kola wedu wekutanga titi wangu tifambe naye nekuti vamwe vakamirirawo kuzopinda, right. She's here already, right. Regai timunzwe. Hello, uri sei ko mningina? Ndiri right, kuri sei kwauri? Aiwa, tine kugamuchira kuchirongwa ndiwo wati ndine nyaya yangu iri kundishungurudza, nyaya iri kundirwadza, handichazivi, ndoda rubatsiro ini nokuti mudumbu mangu munenge makadoiswa nyoka. Mudumbu mangu ndenge ndakadoiswa kusatanism chaiko, right. Can you just tell us hako matangiro azvakaita kusangana nemukomana uyu, makasangana sei nemukomana uyu, mukafamba rwendo rwenyu sei kuzosvika zvisvike pawakazoona iwe nezvakazoitika zvazoita kuti nhasi usvike pano, chii chakaitika? Okay, chakutanga noti makadi madiaries, makadi vanhu vese. Ini nangu ndiri mumwe mudiaries wenyasa, ndingataure zita rangu. Saka regai nditaure wenyaya yangu. Okay, ndakadanana nemukomana paFacebook. Mukomana ndiri kutomutaura nezita rake handisi kutenderera, because ndatomuona atori palive yenyu. Ezvo aripo pano, ndandamunyora wangu pasi tesera wangu zvaunongondipa zita rako padenga paina nangoisawo pacaption. Okay. Aripo palive. Tendai Hakata. Yes. Okay. Yes. So mukomana ndakasangana naye paFacebook ndichitongo mongozati mongosangana nemunhu paFacebook. So sezvo nini hangu ndiri musingle. So ndatotanga toshata naye achitanga tumba atoya kuinbox kwangu achiti chichina hangu ndakudawo neno ndiri single ndikutogwa munhu wokuroora chichi. Ndobva tatodanana paFacebook. Ndobva ndaita time tisati taonana, I think maybe 3 weeks. Ndobva tatozosangana izvozvo, ndobva azoya kandibva ati uri kupi, ndobva ndamusendera madirections ekumba kwangu. Achibva auya kumba kwangu Saturday last week. Ndobva auya Saturday, ndobva apinda nesi mutaundi nomwe musikana andoshanda naye pano pabasa. Ndikati mainini handiite sebhozi ndiri kutya mukomana ichi. First time tichiona mukati tatodanana kwenguva yakareba paFacebook. Ndobva tapinda mutaundi sezvo achigara kuside kudhize pandogara kuno kumba. Tapinda mutaundi ndobva tatenderera ati hapana hake chaakatitengera dukunyepa. Takanga kana mvura chayatinenge chaakatitengera pano takatokudosoro nenzara. Apa ndakatobhodisina kuzvaishiti pamwe tichangodii tichatsvagirwa something. Haana chaakaburitsa. Until adzoka nesu kumba. Batidzosa manheru kumba Saturday. Atomirira kuti tibike isusu. Mena tobika bhozi munhu asitoenda aritoda kuita sei auda kutotibika. Ndobva tabika sadza redu akati kana mine mavheji ndotofariro mavheji bhozi ndane time yakareba ndisiri kudya mavheji.
chivana tobika maveji ndobva adya nitobva tatodya yosvika time yekuti achienda maini wakuda unorara bhosi inini mwana manogara murume yake mainini akati inini hamuda kuenda unorara ndobva yotagara pai tichitandara ndobva zoti inini ndakuenda 9 dzakuta sei dzakukwana 9 dzakuchaya saka chirega ndiende dzakukwana ndotya mapurisa bhosi ke zvinezvi mutemo wakapiwa kuti kusvika na 9 kondochamba murodi unobatwa nemapurisa nenyaya yecovid achibva aenda kumupake mba ndamvurira gedzi rangu ndobva aenda ndobva adzoka Sunday futi atouya kumba kwangu Sunday akati bebi munongoziva zvinozokuitika kana muri mukomana nemusikana Sunday iyoyo takaita zvatakaita Sunday but Sunday yacho takaita takavharidzira takapfeka akatopfeka kondomu rake zvakanaka ngentaura nemazvo kana machitenda ataura nemazvo kuti dlow chaiko yesoti dlow tiri pashow Sunday ndobva Sunday apfeka kondomu yake Sunday Sis Melly handidi kumunyepera ndasei takawirana Sunday iyoyo asi nini akapedza Sunday yacho handina kutarisa kuti ko akabva angobva pandiri ende ndina kudambuka handidi kunyepa Sunday yake akabva atosvimba pandiri very fast andatosvika mukondomu munei akabva ataenda kubata munogesa ndakazogesa after ndobva adzoka mandi saka makaita kuri masikati kana kuti kuseni kwakuri nguva makaita kuri manheru right adzoka manheru futi emandi akuda kupama futi yes okay saka apa mande akabuya asina kondomu saka inini handinatoziva kuti kondomu saka ndaitobika pastop pangu ndichitobika akagara pastop saka mande akanditi mapfekero nhasi wakaita nhasi ari kunyanya kundikuwadza paya pandinokuona wakapfeka majini handina basa nazvo but dress wakapfekera ndiri kutonyanya kundikuwadza ndikati ndikukukuwadza nezvikanzi zvauri kungomiramira uchiita hamene tumastendi tauri kuita tiri kutondikuwadza ndikati no wachiranzana ndakapfeka matirauzi iri dress zvikanzi watondikuwadza chichi ndikati pamwe munhu ari todi ari ngotaura pandatogara pasofa time ndakasunga njira kunobvisa machips anga ari pastop wangatomubikira machipsi aiwa ina akasvika ndichizvibikira hangu anga akaona ndichizvibikira alright saka akabva andibata nesimba machips achiri pastop ndobva andikandira kumbedha ndikati kochii chauri kuita uri kuitei zvandakudza kuti wandikwadza chiti handichatombokuwanisani kana mandakabutsara ndikati ko uri kuitei andobva anga rinotomboromenza kana kuita sei akabva atondibata pendi rangu ndobva ari bhisirako ndikati ko uri kuita sei oraiti kana kune zvaunoda kuita haudaro kuingwani museshande takaita zvakanaka tora kondomu tiite sei handipfeka ndinaro akutotisimeri handikunyeba ndakabatwa nesimba gumbo rangu rikaitwa ndokuside wakabata gumbo rikakandwa uko kuvhura chaiko zvinyatsobvura chaiko chaiko ndakatotovhura ndobva amhanyira pakati akandibata akandisimbirira maoko angu ndobva anisa makumbo ake pamusoro pezvidyazvo akanditsimbirira uko akatsimbirira maoko ndobva akazoti ajambira pakati pangu abva andikandira makumbo angu saidi ndobva angopfekera zvakadaro ndobva atanga kutoita indichizama kusikuza ndikuri kuite hona inini handishandisi protection kwandikaita nhumbu ukana kuti uraiti iwe handizivi status yako kana uri positive ukana ini unoziva sei ndiri positive ndichimuda anga asingandidairi achiramba saka ndakanzwa kuti kwazvaakuenda uku munhu anenge akuda kuti unopedza asi ungatoona kuti kondomu hapachina ungatoona kuti kondomu abvisa hapana haana kupfeka kondomu munhu uyu ukati chirega achingoita ake noti kuti chirega chikuita simele ndaitosqueeza simele ndaitosqueeza usingadi here iwe nokuti paunenge uchimira zveiwe munin'ina usingade because pepaunenge uchisqueeza munhu achiita uchisqueeza ka unenge uchiita kunge uri kutotambirira saka munhu anobva atinakigwa wese newe unobva atinakigwa wese saka iwo apo pazvaifamba sei no simele handina hangu kunakidzwa kutaura chokwadi kuna Mwari handidi kukunyeperai nokuti ndakaitwa ndisina kondomu inini ndiri munhu ane vana 2 saka handidi kudzoka mamistakes kuvabereki vangu saka ndo zvinhu zvandaitotya handina kunakirwa nesex iyi yandakanakirwa nayo ndisi kukuvanzira ndeye yekutanga yes nokuti ndakawirirana naye
akapfeka ndakatara iye manje handina kuwirana naye nekuti akanyatsoti ati handina kondoma handina zvandoda kuita ndikati iwe uri pamusoro pangu unogoti hausina zvaunoda kuita sei ndobva akaita saka ndakazongomhino simba zvandakaona ndobva ndamupushira ndichiona ropa richinda pabed spread saka ndakafunga kuti ndini ndableed alright ndobva atanga kudii kuzviita ropa rachitanga rakuwanda zvakadii akatanga kuzviita nerwo ropa rachitanga rakuwanda zvakadii raiburitsa iroro rakati harina kuwanda akabudisa nerwoko paanga kuprodusa kwakawanda inini pandakabhomora itingamimba akatanga kuproduce ndobva ndakatiza pakangobuda ropa shoma pandiri richienda pabedi but raakaita nerwoko rwake achi akupinda akamira ndo rakabuda rakawanda usa akadzopedzisa nehama maoko akapedza nerwoko akati wandipushirei ndikati uri kubuda ropa sei ndasitombozochichaitika hauzivi kwere ndikati iwe wandiwana ndisiri kupirioti kana ropa rinogozokana ndirini sei rakuramba richibuda pauri wakuita nerwoko wako uchitunda nerwoko atinofanira kubudawo zvatinomaete ropa ndipo paapedza dano ndopakamhanya kubathroom achinogeza inde pandakajamba pandamhanya kunogeza pandatogeza very fast pandadzoka ndikagara ndikati sei uchibuda ropa ndopakatanga ngosonzi handizivi kugarisa kwandangaita ishungu ndikati zvakangondinetsa Smeli handina kana chandakazara machitara naye iye akabva ateta handichagarisi oreti ndokufanira mangwana soro ako nezvaiitika handinoziva ndichazobudisa ropa but handitozivi zvafamba sei ndichibva ndarara makuseni emutuesday ndopandakati ndiende kubasa ndakatanga kurwadzwa pasi pegufo pachiita kucheka kundimonya ndikatotedza kutogeza murungu akandifonera akati koyote 7:30 ndotanga basa na 7:30 7:30 dzakwana precious uri kupi ndopandakatsanangura ngati bosi ndokumbira muye kumba ndipopo wakadhiraivha wakauya kumba kwangu pandavatsanangurira chokwadi handina kuvanzveka ndipopo wakamhanya neni kwadhokta wavo kwete wangu inini akati noa handisati uende kunomira munaina hande kwadhokta wangu ndichisvika kwadhokta akamhanya nditesta pregnancy ndobva handitesta hiv ndobva nditi pregnant hapana hiv sezvo futi bepa rake rabuda ti negative anozodzoka futi after 3 months tomucheka futi hiv apa yatudza kuti negative ndobva vanditora mamwe matestis amene vakanditora zvavakanditora kati munodzoka musoi friday tokudza kuti zvimwe zvatamutora ropa iri zvimwe zvese zvatamutora zvino ndezviri kana ari siki tokudza south ndichibva ndadzoka ikoko ndibva ndamufonera mbva ndamuudza kuti wona ndizvo zvataura zvanga handitozivini handitomboziva kuti zvakafamba sei inini handitombozivi pasina handigwari saka handitombozivi kuti zviri kufamba sei saka friday yanhasi ndomurungu wangu azomfonera akati chikomana ndokumbira usvike kunuka kozi kana uchiri kuramba iwewe nyaya yako takuisa polisi uri kuramba kusvika pano wakasvika pano wega because Tendai tichimufonera anenge achingojamba saka murungu azogona maenda kwadhokta kumarizauti nhasi chikanzi chii taenda kumarizauti ndobva murungu ati ndobva ataenda kumarizauti naiye wacho azenge avapo atona kuti murungu ati takuenda kupolisi ndobva dhokta vanditi musikana uyu haana kana siki handina kana problem endana pane musikana haisi siki ndikutoshiya kuti chihora iti mudumbu make tirwere rudzi asi atsemuka chimuromo wechibereko akatsemuka muromo wechibereko ndobva vatora mukomana akamutora mhene matesta vamutora vakati mukomana futi haana siki haana problem ndikusha kuti iye mukomana ndopazotaura chokwadi akati ndakazvitanga 2019 ndingadei ndakaroora kudhara but asikana vese vari kungondisiya because of this problem nekuti ndongobuda chiblood ndikaona nemusikana ndobuda blood dokta vasikana aripo ngaanyatsoteka zvandikuta dokta vanyatsomubvunza vakati iwewe hauna here zvinongwa zvimwe zvinhu ukona murungu akubvunza ika ndatoshamisika asi ati no handina saka ndikushaya kuti muwaiti mudumbu dokta ati kubva tuesday Petronella ataura zita rake kudhara mukutaura ataura zita rake kuti anonzi precious ataura manga achitaura ataura zita rake kudhara ataura zita rake endera mberi aiwa zita rangu handautaura zvenhasimeni wataura hauna kuzviona kuti wataura sedema unotaura asi zita wataura pawanotaura kuti kanzi ningi wabva wataura zita rako ipapo raprecious ava vakawanda
ende ramberi saka Dr. Batile mukomana anachainacho ndonya yacho iripo saka inenge kutadza kuziva kuti Dr. nditi takapa tablet iri kuti usakuti murumba mako munyarara why murumbu mako musiri kunyarara sei muchiri kudai problem yava yei saka manje Dr. akutya kuti chibereko chako ndikuona chasviba chiri kutaka kusviba kutenga kumuromo taakutya kuti nogona kuti akenza owati hatichazivi kuti blood rimwe rakapinda muchibereko chako rava rei saka doctors vati tichiri kuferepeta kuda kuona kuti iri parei chirwere chipi ichi asi vati ini ndachishaya for now right ndazama kumbotora naye ambenge achindifonerawo masikati achiti chimbomiraundisa palive chimbomira kunondipanda chii ndibodii ndingakudza chokwadi but azenge akutanga kuzonditi hai wawa hanti wakavhura gumbo saka zvazondirwadza ndosaka ndauya pano handizivi kuti anoita nezvemukomana alright saka imi makangodanana nguva diki diki kurara kwenyu makaraka 2 1 pamakabvumirana 2 paakakurepa allegedly 3 weeks okay pekutanga zvinhu izvi mukaita pekutanga pamakabvumirana pechi2 alleged the way yakutaura naye is obviously wakarepiwa because kana waiti wewe hauna bvumirana zvende wakadamburigwa zvinhu ende itori repi iyoyo handitika I think my message ndakambokusendera my message ndinawo handina kubvumirana newe wakaita zvokundibata nechisimba wakandibata nechisimba handakubvumirana naye kusvika azonditundira ropa right so iko zvino kuswera zuro nazuro painofanira waitambura nemudumbu uchiti mudumbu mako hamutsigona kana kudi usina kana kutoenda kubasa nhasi mudumbu mako muri sei nhasi Sis Melly ndiri kurwadziwa muri kure dumbu rangu pasaidi pangu pedumbu apa pasaidi apa pari katozvimba kana murungu wangu chaika ngoti zvake ndiri ari kure achazokuponerai because ndiri kutanga kuzvimba pasaidi pedumbu right Tendayi Hakata Tendayi Hakata uri mucomment section from what has been said nemusikana wako uri mucomment section handitika right we also give you time yekuti udi because I send you a messages but you hauna udi hauna kuresponda Tendayi Hakata you didn't respond so tikatikupe number so that we give you also a chance yekuti iwewe utaurawo side of the story rako handitika because there are always 2 sides to a story handitika hakuna side rimwe chete kana uchida if you don't want isusu totongoti zvataurwa nani napure ndizvo handitika takutongofamba nazvo handitika izvozvo pure todatika pure saka toda kutsvaga munhu anokubatsira kuti akurape wechivanhu yes nokuti handichazindanzwa Sis Melly alright ko yekuti munhu akakubata iyi feyafiya usina kubvuma iyi wakadi kuripota sha irepcase Sis Melly izvi murungu apa takutozvitaura izvo zvikuti yava repcase nekuti ndaingoti semunhu andikudana naye hapana zvaningamboita but nezvazoitika chero bepa radoctor ndinaro irepcase enda kupolisi nebepa iri randakupa iyi enda kupolisi straight saka time yacho yandazokuendewa kubasa ndanonoka kubva kubasa saka mangwana ndichaenda kupolisi nebepa racho but iye manje ari kuti stopa kutirege ndisvike ipapo haana kusvika makoza achabati alright because I'm not saying kuti ndizvo zvechokwadi kana kuti kudi asi from the way that she's talking this lady this girl kuti aenda kwadoctor handitika ende Yeshua akandiudza akandifonera ine murungu wake ndondisota nemurungu wake akanditsanangurira nyaya iyi achinda kwadoctor handitika akataka nditidzoke Friday ndikati chega timirire mari dzaudzi adzoke because inini at some point I also thought kuti chi pamwe STI antimazviona saka paazonifonera kusenari ariko atonifonera akabata achibuda madoctor kuti marizatsi abuda negative Sis Melly apa mudumbu muri kurwadza apa pasaidi paya paakuzvimba antimazviona saka makezisi akadaro ariko ekuti vanhu vanoganga ava tinozviona guys vanobata nevanhu vosiya zvinhu zvavo zvavanenge vakanoromba nazvo kana zvavanenge vakatakura mbodzi dzavo mumuviri yevamwe vanhu dzingave idzo dzinyoka idzi dzaakufungigwa idzi anomaona zvinogona kuita handichimaona zvinogona kuita kuti adi apesire kuita izvo zvizvi kana kuti musikana yambesa kuzongoita munyama wasingaziti wakabva nekupi zvakadii kana kuti kujoiniswa zvimwe zvinhu chaiko chaiko is very possible so kune vari kufona please namba yekufona ndeyandakapina namba yekufona ndeyandakapina kwete namba yamudzamuri kufona musafone namba yamuri kufona because ndoine mwana uyu musikana handika precious imimi fonai kunhamba yandakapina apo kana iri kuoneka ndo namba yekufona
anditika right pane munhu ari kufona. Let me I think ndine nhingirikiri yake apa. Let me try and call you back. No man, you see Tendayi. Right. Sis Melly, that was a mistake. Ndachichifona ndafunga kuti ndio number iri pinned. Aiwa, number yamunofana ndiyo iyi ndo yave number yemakosi. Ndakataura sisi hamuna kuzviona. Lucky kuti number yenyu iri pane iyo ifoni futi. Hello. Aiwa saka. Chitaura yenyu. Alright, ndozo. Aiwa, chitaurai matona ndo number yemakosi iyoyo. Chitaurai. Ndafunga kuti ndo number iri kufonewa. Enda kufonera inayo ndo number inofoniwa iyi. Yamanga muchifona isiri iyo number inofoniwa. Oh, okay. Ini ndandila kuti musikana uyu since reveal zita remukomana uyu iye ngaataure zita rake because vana vagonungouya ka vachingo accuse vanhu vachingotaura mazita evanhu ngaataure zita rake. Zita rake azingataura rake nemistake but haana kutaura ari iye but azingataura nemistake. Hello. Hello, Sisi. Hello. Yes, muri kunzwa? Ndikukunzwa ngaataure zita rake because iye ataura zita remunhu saka ini ndogona kungofona panapa ndingotaura nemunhu wandiri bhita naye ndichitaura story yangu chero chandada. But man, ndikiri machats avo vachitaura ndinawo zvangu. Machats ndinawo ose. I have all the chats and I even tried to contact Tendai but haana kundirespond. Aiwa but kungo anyway kana imi muchizvibvumira yenyu panhingirini paplatform yenyu that's okay but I think it's not fair. But ataura zita rake asi aritaura though mistake aita mistake akataura zita rake. Right. Ataura zita rake aita mistake panga chinatsa nyaya yake akapesera ati zvikava zvanzi ningi dai tatobata zita tikatorinzwa. Ataura zita rake Precious a. Itanonzi Precious. Ndikatomuudza kuti uri kuziva here kuti you are aware kuti ataura zita rako. Ataura zita rake. Aiwa, saka ini ndachida kungoti ivo vanhuwo kana vanhu vengosanganawo paindaneti apa pane zvakawanda chero mukaenda kwatilda kuyo unonzwa zvinhu zvakawanda zvinotaurwayo papa saka ngotora nemunhu wangosangana naye wongoya naye kumba ukuya emadha yo responsible person wawasingazivi kana kuti munhu iye ndiani ndo zvimwe zvezvinhu zvinozogona kuitika izvozvizvi handi kana kwatilda kuya kunotaurwa zvevanhu vanozorombesewa muchingoita zvinhu zvakangodaro izvozvo. Alright, Sis Melly, regai ndichidonha vamwe vapindo. Alright, thank you. Alright. Guys, vanoita zvekurapa vaya please fonaiwo mutudzo chingava chii chikuitika pamwana uyu ende Tendai hanzi uripo pano. Tendai hanzi you are here. Waonekwa nemusikana wako hanzi you are here pashow. Number iripo if you want to call. Kana usina kufona isati kuzivi but hanzi utori pano iwe Tendai. Saka tinenge tichingototi zvakutongobuda musadza recho because I tried to call you before tauya palive but hauna kwanisa kuti udi utaure. Right. Utaure neni. So yeah. Varipo here vechivanhu vangatiudzawo kuti zviri kufamba sei chingave chichikuitika pamwana uyu. Oinda here kune vanhu vechiprofita vechivanhu here kana kuti kuna namadzi vanhu vedeliverance. Chingave chichiri kuitika pamwana uyu vane experience nazvo please ngatibatsirei mwana ushu. Ngatibatsirei mwana ushu. Right. Ngatibatsirei mwana uyu guys. Vada kufona namba ndakapina handisiti muri kuiona here. Iri kuoneka here. Right. Let me take this call maybe pamwe nditindo. Hello. Hello, Sis Melly. Muri sei? Mushe muri boere. Mushe. I just wanted to confirm ukuthi Tendai ari Tendai Hakata uyu. Ndi Tendai Hakata ukupi?
nini ndoko Hakata. So tuzakutule sikaneze semi akunzi ukuthi Tendai uphula. Kwenye kuna Tendai ofuthi. So manje yatomzira injonga nje atichaziva kuti nditendai wedu iri Tendai. Okay. Tafi Milani pa Facebook baba mukataza pana Tafi Hakata Milani. Saka takunzi kuti Tendai anoyere Tendai. Okay, hanzi Tendai anobva kupi nai mningina Precious? Tendai angasatangura ndoza angoti ndinongobva akangoti ndobva kumasvingo kuti handizivi kuti anobva kumasvingo kupi but iye anoita zvemakakeriya zvanoenda Botswana achihodha motikari achitengesa anoita buying and selling. Maita basa isusu tobva kwamurewa saka asi wedu. Okay. Vavavhunduka mukatiita kuti gwani zvazviri kufamba sei. Alright, Kola. Because na pictures ake ndinawo atendai zvanichaita zvokuti mukandibata kuWhatsApp yangu ine musikana uyu ndozokutaridza mapictures ake kuti muzive kuti ndewenyu here kana kuti hasi. Okay, please do that, Sis Melly. All right. Say hi to WhatsApp. All right, sure. Okay, bye. Bye. Right. Saka Tendayi Hakata, Tendai uya tuone kana uripo Tendayi. Tendayi Hakata anoita zvemota zvekutenga mota zvemacargo carrier kunotenga mota kuBotswana uchitengesa South Africa nemazitiro ake akwaya. Saka unenge uchikuda ndeyako kuti unenge uchaya handisi kuziva ndiye Tendayi ari kurehwa. Antika ndiye Tendai ari kurehwa hanzi akati ndinobva masvingo. Saka pa 3 weeks wopa mukuda munhu anenge asina kutaura chokwadi kana takataura chokwadi chake hakuna munhu anoziva. But iwe uchinduudza wati munhu anozikanwa stereka handiti? Anotozikanwa zvekuti vazhinji papa vanotova anotozikaniswa. Okay. Right, hanzi Tendai munomuziva stereka hanzi munhu anozikanwa asingaiti Tendai. Hanzi munhu anozikanwa asingaiti Tendai. Ari muno Durban, anogara muno Durban. Hanzi ari kuDurban. Tendai hanzi ari kuDurban anozikamwa zvikuru. Hayi machatsi avo wese avanga vachita ndinawo zvangu kuzosvika ndibvumo dzavo palife. All the chats dzavanga vachipindura Tendai wachana nerafu zvanga achitotaura. Anyway, machatsi ese ndinawo. Ndinawo machatsi ese. So right guys, ndiani angatudzawo here kuti chingave chichiri kuitika pamwana uyu. Asi iwe pamatraka ayo wakambomona here achita zvematraka acho iwe zvekutotenga mota izvi kana kuti wakangoudzwa nokuti mugona kudara achireva nemafuti? Inini pandakaenda nayo pamandebhu muno muDurban pandaenda kunotenga hangu zvandandatumwa pamandebhu kunotenga mahewu ekuZimbabwe. Pane mukomana anga akagara pamandebhu ndiye akamumhoresa asi handina kunzwa nezvematraki asi ndakangonzwa achiti kuita mari pandinoita uko vanhu vakazondiona achitenga bute vachanditi ndakaroma. Aitenga bute? Ayo akaona munhu achitenga bute katiri ipapo akati inini bute handidi kuriona padhuze neni saka vanhu vakazondiona ndakamira panapo vachati ndiri kutenga bute vagoti kuita mari kwandiri kuita kusaka ndakaroma. Okay, regai tinzwa vafona apa. Anozikama kumashopsi? Kamandebvu kanotengesa madzimanda vana mbuya vekumusha anotengesa zvinhu zvekumusha apa ndopaanga ari. Ini zvekuti ane matraki handida kuzvinzwa. Aingotaura kuti mukomana ndotaura ndidhiraivha wangu wetraki rangu. Okay. Right, Kola, hello. Hello, Sis Melly. Murisei. Did right, Murisei? Aiwa tirinani makadima diaries. Dangoda kungocontributa pane zvaitika kuna sisi vedavo. Bongoda ngoti sisi makakurumidzawo kumunza kumba kwenyu musati maziva munhu wenyu nekuti zvinhu zvepaFacebook. Ende zvekare mamusingatombofanirwa kana even kuti 2 days makutorara naye musati manyasozivana nekuti hamuzivi munhu wamunosangana naye. Kola. Vanonenge naye Kola. Nemningina vanonenge vanonyereka naye asikana. Vanonenge vanezhara kunze uko. Sis Melly, tanyatsoziva tabvechinzwa nyoka kuyamwiswa nyoka kudii ine nhau yeFacebook nekuti izvinezvi kutaura chokwadi kandatonzwa tsitsi ndikutodedera nekuti pamwe zvezvi Kola ningirikeni anzani Tendai anenge ari kutoziva nekutaura kwaita Kola wedu sisi weda. Aiwa Kola. Aiwa mainini Tendai ari kuzviziva because machatsi ndinawo atoudzwa fair nemusikana uyu kunzi wakaramba kutaura Simeli ende nezuro kandinyepera iwowe ukatotaura chokwadi ndakunduudza saka inda kuenda kwaSisi Melly kulive nenyaya iyi
Machatsi chitoripo pamachatsi. Akatopindura kuti imbomira kuenda kulive ndichauyako. Haana kuzoindako. Saka ari kutoziva chiripo kuna Tendai kana asina kujoina satanism asi ari kurecruita nekuti hazvingaiti kuti iwe uri kuzviziva wamboita nekondomu ozodzokawo pamhaka yepiri uye usina kondomu munhu usingazive unenge uchitoziva kutorecruita kana isiri satanism panenge patori nezviripo zvemushonga nekuti kutaura chokwadi ka andione paine point yekuti auya azongorara nemunhu achiziva kuti anobuda ropa nekuti ari kuti akatanga muna 2018 then saka ukana uchizviziva waenda uchinorara navo usina kuvaudza. Saka iko zvine zvitakuda way forward kola way forward zvakatoitika mistake yakatoitika kudhara. Anyway vanhu vari kutodzidzawo so through my lives akadai vakawanda vatodzidzawo vatonzwawo. Saka taakuda kuti solution apa angabatsirika sei mwana uyu. Izvi zvaakutodawo vana godobori izvi vanoziva kuti vavabatsire nekuti pavari zvinezvi hatizivi vari kupi vana ava vari kuZimbabwe South Africa kuDurban. Aiwa pane vamwe ataikangonzwawo vanoita izvozvo but vari kuZimbabwe vanorapi but mati haisisiki. Aiwa kwanzi nadokta haisisiki. Aiwa dainge iri siki kune vari kuZimbabwe vatakambonzwawo hanzi vanozvigona. Anyway sorry zvinyu sister vangu ndafunga kuti kana inge iri siki zvaikwanisika kubatsirikana. All right. Thank you very much caller. Gaitione vamwe vanhu vechivanhu pamwe anogona kufona pana patudzi mwana wanga batsirwa kupi. Uzotipawo feedback. Thank you. Thank you. Okay. Caller hello. Hello Sis Melly. Muri sei? Aindiri right ndinongoti kuna sisi vanga vangozamawo kutsvaga vanhu vanobatsira. Muna here vamunoziva imi vanobatsira mudhuze muSouth Africa muno? Vandinoziva vari kusaidhi rekunoku kuJoburg ndo vandinombosinzwawo vanomboita vachibatsira vanhu vakawandisa. Anongouya kuJoburg obatsirwawo. Mungatipawo here nhamba? Ndichaisa nhamba nokuti kana vakatozvinonokera pamwe zvinogona kudero zvichingotokura zvopedzisa zvotozongovakanganisa upenyu hwese. Saka nhamba hamusi kuziva papa pane iri mufoni? Ndinoshandisa foni 1. Alright. Saka muzondisendera kuwa kunhamba yeWhatsApp chaicha yangu yaya kwete ichi. Ya munotaura nekuWhatsApp iya. Alright. Asi ndichatsvaka nhamba yenyu papage hanji. Iripo papage. Alright. Pakanaka munin'ina. Thank you very much. Kuti Bolt Kata aripi kwambotudzawo kuti chingave chichiri kuitika ichi naimi Bolt Kata ari kupi? Bolt Kata ari pambotsanangurira kuti what is going on panapa? Zviri kuitika. Where is Bolt Kata amboyatudzawo kuti chichiri kuitika panapa kana kuti Bolt Kata ari kupi? Pure andipure futika Bolt Kata ambotudzawo kuti what is going on panyaya iyi chingave chichiri kuitika. Right guys, paripo here munoda kufona guys. Hanzi caller inbox ndiri kuDurban. Mira nditore zita rako ndigomupa. Mira nditore zita rako. Hello caller. Hello caller. Taskara wasera sei? Sis Melly. Ndikumbira kubvunza kuti musikana uyu amusana zvekuchinja anogara kuDurban mutsvuku here? Woti ndine munhu andoziva ndozebuying and selling anobva kwaMurewa Chindo iyeye. Mutsvuku ndamuona mutsvuku. Ndinomuziva mukomana anoshandira manager ezvando zvokutengesa mota. Alright. Last week ndingachenzanzi ari kubhotona right? Ndiye here nhai pure ari kure hall. Naiwe sori zvako angandanana nemwana wekumba kwedu like izvezvi so mukomana uyu handini kuzvinzwa. Aunana nemwana wekumba kwenyu izvo so? Saka mwana wekumba kwenyu hasati arariwana here? Pane zvotanga tichingofila kuti pane something
chiri wrong but mazona vamwe kutotara vese kumuti ari kumazasira tikaende tamusapa foni ataura saka vasi asati arara naye here vakatovata vese saka kuti haana kuona ndamubvunza mwana mudiki hapana zvinozikanwa moiwi saka pamwe anenge asina kana chakatomboona haana chakaona zvisimene ndichakubate pawhatsapp kana achinge asvika mwana uyu anosipedza nguva ibasa rake na 8 yowe apedza ari murodhi kuuya Alright, unotibata kana angosvika tifoni rebheki zvakaoma right kwai mukomana wechigemu chake ndiuri kunzwa pure kuti kwai vhiki rapera vakatovata vhiki rapera akatovata paitovata newe saka that means mukomana kana kwai wamunzwa kuti anoshandira manigerian wamunzwa ka aiwa anotoshataura nemanigerian anotoshandira manigerian anoshanda nawo tepo wati ndeyake matraki plus noita zvokutenga in the buying and selling kwandiri anonditi mamatraki asi ndoona achitaura nemanigerian handizivi kuti ndeani matraki ya saka matraki ndeye manigerian right saka semunhu anotamba saka semunhu ano priscilla mbewe pana papasi peizvozvo priscilla mbewe pana papasi peizvozvo kana usina nyaya dzekutaura wauya pano kuita body shame muvanhu priscilla mbewe this platform is not for you hakuna munhu anosika munhu hakuna munhu akwanisa kusika chinhu chiri pamuviri pake priscilla mbewe ena unorayirwa hauna tsika hauna unhu this platform is not for you kana wajaira maplatform enyamunenge muchita zvisina nebasa risina platform haise izvozvo handitika tiri kupa another chance or else ingoexita uyendi handitika priscilla mbewe tati tingokuudza nguva iripo kuti panapa hapana mwari panapa kuti unoudza kuti unoya panapa uchita body shame somebody handitika hapana mwari waunoudza kuti gadzisa muromo wanhingi kana kuti ziso ranhingi rakazokura kana kudai hapana mwari pano nyara uzvinyarisise uzvibvunze uri munhu wenyama right caller hello kukola vadona right guys muri kunzwa varipo muri sei hanzvanzi ungodaro first time yangu kuita kukola ini tongera chingoteerera tiri kumateeri kana angoli ngoboga ka two cents zangu kumusikana alright musikana akatogadzirwa joji chaiyo zvinhu zvasize kumira wezi ndine friend yangu iri kuzimbabwe akambodanana nemwe musikana akadana nemanika igewe ndikabudaya saka zvinhu kuna kwangu anga atofambira maprofita ana botka whoever wese wanongonzwa nzi kune muprofita anoshandira ngaaende zvetomhanya chaizvo alright muri kuti mune shamwari yenyu yaita izvozvi zvekudai futi shamwari yangu anga nemusikana wake wanga ndesaidziza kuMSU musikana wacho aimuchita nemanigeria alright and then akapesera kuzasi kwake kwanga kubuda honyo something it only lasted for a week baba atofa musikana wacho musikana anga kubuda honye shamwari yenyu yanga yapa musikana uyu honye nekuda kwokuromba kwanga aita musikana uyu kwayo panzira ndakaudzwa neshamwari yangu manigerian nanga kuda nawo pane juju dzavakamushandisira musikana yangu alright aikanzangwa nemari alright zviri munyika medu nekuti vanhu vari kutambura kumainvesti kana musikana anga kudhabhokrosa mufesi nekudhabhokrosa munigerian nemufesi saka kumanigerian usaidi kwayo ndokwaakazonopakurirwa zvinhu kwanjo kumba kwavo I think it was the second day usatanga kubuda ndoka akazoudza vabereki vake vabereki vachibvaudza mukomana but ainini ndiri right nakanotisa zviri right musikana ibva zvarambashwedzera kuenda naye kumadokta paanobvisa honye dzaya zvese kumukina kungoenda kumba so mangwana zvabuda futi odzokera mangwana zvabuda futi and then paazongofa usiku akarara saka kuna sister avo handizivi hangu kuti ndo kesi yavo iri but maonero angu ijuju hakuna murume anoejaculata ndakutaura chirungu mune varungu muno hakuna murume anoburitsa unyonyo hweropa hakuna zvakadaro nyangwe kunzi muna zvaro akaremara sei handisati ambozvinzwa apa pakatobatwa mushonga kakubata mushonga wotoende kune zvechechi kana kuwanisa kubato mushonga kuti zvinogadziriswa chimbi zvisiri zvekunonoka my sister chimbi
every day ngati wachitofambira somewhere kusvika nyaya yacho yapera ende nchandapedza ndaida ngokomentawo papicha yenyu yamakapfeka kajini kewhite nekatopu kepink red aiwa makabuda picture yani makabuda go tinotenda ipicture yani zvanzvadzi pawhatsapp yandiri kuona ndakati ndakona makapfeka kajini azvadzi yambi baba wakazobatirwa by the way ndichauyawo kushoko yenyu 35 years ndiri pacanada ndichiri single tichauya tozotaurawo pamwe mungatozotibatsirawo pashoko yenyu apa aiwa uyai takati kundova tiri kutodai titsvaga vanhu vaita semichivashaya kune vanhu kutori nelaini vasikana vari kundinetsa izvozvo arega tishiye vamwe vambotaurawo sisi alright hanzvadzi thank you very much okay bye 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 kola hello wanzwa advise po nanzvadzi avo precious hanzi vane musikana akaenda same similar situation iyo akatofa 1 week akanga aitobuda makonye hello kola maswera sei Sis Melly? ndaswera maswera sei taswera Sis Melly, ndoda ungoudzawo musikana uyo kuti ngaambodzokera kwamandebvu handiti anobvunza mambuya aya anotengesa handiti ambovabvunzawo kuti havana here vanhu vavanoziva. I think vatori nevanhu vavanoziva vanogona kubatsirwa. handitika thank you very much uri kunzwa kola pressure ndi that's a good idea hanti wati pamandebvu panotengesa bute chichi hanzi ukadzokera pamandebvu ukabvunza vanhu vari pamandebvu vanogona kukudzawo vanhu vanokwanisa kukubatsira vanenge vachitoziva vanhu vanoita zvokurapa izvi right saka inini chirega ndichikudropa ndine vamwe mai vakamama vakamirira panapa vada kupinda pashow yavo h2 saka iwe zvachaita ndichakubata kuseri ndotaura newe kuseri tokupawo dzimwe namba dzatinadzo tongotorawo pamashows pavanapa handitika kuitira kuti chi uzofonera vanhu ivavavo asisabhadhara kana senti kana wafona handitika unozotenda wega kana zvaita unongotenda unongotaura utara igora bva kudiaris vochikubatsira free of charge iwe kana zvazopera zvokurwadziwa mudumbu kwauri kuita izvi chinhu zvapera chaikwana twabviswa chinga kwadi wabho iwo wauzokanganiwo kwakabatsirwa handiti unozoenda kunotenda toitira kuti naivo kunenge kuri kurarama kwavo wasisi hatidine kutanga nekuti munhu ngaangobhadharisiwa asati aona maresults atidi izvozvo rega tiwana ikolo yokupesira vatinzwe kola hello ndiri raiti muri sei hanzvadzi haisireke ndarwadziwa nasisi vangu avo zvokwadi ndarwadziwa vanhurume tinodarirei zvokwadi maonero angu mukomana uyu ane zvinhu zvaakaita eidha anozviziva kana kuti hazvizivi asi akaramba achipa vanhu akaramba achirani vanhu vaita zvari kuita izvoka mugumo wacho achafa zvinorwadza nokuti musikana uyu waakaikera hasi kutanga handi maona pana kola ambofona uyo achito anotozikamwa saka ndinotokopirawo kuti kana kuri kuti mukomana uyu akateereraka kana zvichitoitaka utsinye hwari kuita uhu hazvina kana kutombonaka zvinhu zvinorwadza anofanira kufungwa kuti dei anga ri hadzanzi yake iri kuitawo izvezvi anonzwa sei because apa obvious atofiruka eibva akajona chisatanist kana rezi something zvechivanhu zvaakabata ndo nyaya iripo right pane ndichakokona nezvaundi riporokwani I will just confirm from someone pane umwe munhu ari kuno but nenyaya yekugara amusizati ari available ndikati hasi but namba dzake handina then kana ndadziwana ndotaura naye mukuwhatsapp alright hanzvadzi asi kana munhu uyu anozoita kamahara uyu anozotenda kasi pano padhayari zati believe zvokuti kwai vanhu ngavatange vabhadhara mari vanhu vanozobhadhara vashandigwa zvaita because vanhu vakandigwa mari kakawandisa aiwo uyo munhu iyo anobatira zviri pajekerere kuda nongozviziva kuti munhu anokwanisa kubatira munhu kana munhu angoporawo kana achida kutenda munhu anongotenda munhu kwete kuti anongochaja kuti mari yaka alright hayo kana pakadaro bho vanhu vazhinji yes raisi wanetsa maraini zvirwere zvepabonde aiwa kana pakadaro pakanaka kana pakadaro ndo vatiri kutodaiwa mozo ndichimutsvaka namba mondikandirawo namba
pacho sisi bhini ndokusendera ndokwadzozinga bhini. Alright, thanks very much Andradza. Right. So pane vanhu vanyora number mumacomments, ndikuona number mumacomment section dziri kuuya ngati guys number dzamuri kuita dzisei dzika idzi ngazvite mahara because yakanzi mari haabhadhari. Kola hello. Hello Magadi, Sis Melly. Ndiri right, muri sei? Ndiri right. Semene ndikuda kungotaura just panyaya muvaya mamuchita live. I don't know if you're still there. Tiripo ka live ndimi kutopesira ipapa. Oh, all right. Sis Melly, what is musikana chanofanira kuita ka? Ngatore foji yekuti andiziko. Osha foji yekuti. Isa pajira dzena. Right. Opeka. Okay. Uri kunzwa Precious? Ima fojira. Ndikunzwa. Otora. Hello. Takateerera. Fojira. Ngatore. Tinozite bipiro. Ngatore atore mvura yakati dziyembe shishoma. Anwe mvura iyi. Okay. Umbona. All right. Bozi zvoti akwanise kurutsa nekuchaya zvinhu zviri mubhozi chinji akaiswa ane chinhu chinenge chakaiswa mudumbu inogona kunge iri nyoka inogona but kana tikazoshandisa zvinhu zvakaita what can I say pachivanhu I don't know kuti handikwanisa kuzviexplaina zvindingati chii but ngambotanga atraya arutsa then I will write you a lot paningiri because I don't have enough airtime. All right. Saka munorapa? Andikweti ndinorapa but ndogona kungoona ndogona kungorota something like that but handirapi hangu. Okay. Saka pamatoona kuti ane chinhu chakaiswa mudumbu handiti? Sisimene handidi kuti ndaona but ngambotrayo zvandataura then I will write you kuWhatsApp kwenyu. Oh, all right. Aiwa hapana kuipa. Hakuna kuipa. Kwanzi zvokola ndiziviwo decision ndeyako kutora kana kuregedza. Iyi pana pari kungopiwawo hamene zvari maadvice ari kungopiwawo nevamwe vanozivawo. Handiti kwanzi ndinooneswa asi handiiti hangu zvokurapa asi ndinooneswa kana kurotswa. Handiti hanzi tora chijira chewaiti woisa zvibute zvako mukati wopfeka. Handitika imwe woisa mumvura womwa. Hanzi wakunorara kuti ukwanise kutanga waburitsa. Handitika asi vati vachandi. Anogona kuchaya, anogona kubuda, something. Hello. Davira hako mudavira hako panoti chiwa mudavire tihwe kuti anoti kudiri mudavire Hello. Mire pakadaro kwai mukomana wacho ari kuti Tendai uri kufona. Okay, akufona. Aiwa taura naye auye pano palive. Inda kwani aisa phone pa hold. Right. Saka at least thank you very much caller. Mozondudza mondibata ku inbox mondudza kuti zviri kufamba sei. All right, thank you. Maita basa, thank you very much. All right. Okay. Right. Ndi vamwewo vanobatsira ava zvaudzwawo zviri kwari. Saka musikana wedu uyu achambotaura naTendai. Achambotaura naTindo. Dei angondiudza ndakuisa enda Tindo ipa palive angotaura napano. Right. Because ndoda ndichipedza pana mai vanoda pana mama vedu vanoda kuya panapa. Bute I think iri kutaurwa ibute rehondo. Anti ndiro rakatsvukira iri. Teni kuuya rokufona apa ndoti apa foni wapa. Ndonga pachita link to conversation cheko. Zvinoda kuda kunza imwe call akapa imwe guest apa ndodi. Ndodi apa zvari kungu. Tombomirira tiwe. Ndanchiti ndichiunza imwe guest. Nanchi ndichiudza guest imwe zvino vakungotaura kuseri zvobhoa zvokuti ndinoda nongotera kuseri kuti singauyiwo. Hanzi vauta vataure panapa tichinzwawo pano. Nai. Holawo futi. Tindo wacho. Hello kola. Hello Sis Melly Magadi. Mushe muri sei? Mushe ndoda kungosapotawo zvakakutaurwa nakola vataura nyaya yebute but havana kuspecifya kuti bute ripi nekuti kune bute rematare nebute rehondo saka uyu siswedu avava vanofanira kutora bute rehondo nekuti ihondo yavaa kutorwa nayo
but ndiri kusapota zvavataura izvozvo ndizvo zvasanishandisa bute rehondo vakaenda kune vanhu vanotengesa bute vanotaura kuti vanoda bute rehondo akatosiyana mabute acho iro rakatoita kakusvibira so rakasvibira ndorehondo irororo. Alright. Okay. Saka regai tigomudza unenge ari pafoni. Ari pafoni. Vaida mutendi unoda kuvata kune dzimwe mbiri nyaya dziri kuya kune dzimwe we've got 2 more guests. So no sleeping today my sister. Oh, I beg. What you can do, tora coffee yako andika it's a black strong coffee yekuti nhasi urare unenge uri pano. Ukuthi pane dzimwe 2 dziri kuya unozati kuzonzwa chimunya zvonetsa. Andoona. Hanzi muchembere sokweri ava. Aiwa havasi muchembere sokweri ndina kunzwa riri voice ramuchembere sokweri. Ndo precious ndofunga ari patight cheko zvino yoti tongomirirawo zvotodi. Totongomirira because panenge pari kupisa pafoni papa zvino mwoyo yedu yakuda kunge iri padhuze tichinzwisisawo tiripo zvozvo zvacho zvakoma. Sorry ako Tendai Vaida, sorry zvako. Nasi was a Friday tiripo guys. Tiripo mana baba vari kuna TV uko nasa vakomplain antaswera woti sezvaro saka havacomplain zvino yazive kuti nguye kuti nimbotambawo nemadiaries. Handitika ina ndashamwara vanozviziva kuti handina friend. Vanotongonza ndakuti ndakuinda kupi? Ndakuinda Faith, why are you sharing this nikiri video ndei ari kushare pano? Tiri pa live wakuti share mamu kuti vanhu vainde kuere na Faith. Chiri kuitika? What's going on? Okay, Hanzi wig suit you. Thank you very much. Ndichakupa izita remunhu wewig kana ndapedza. Vari kuda mawig. Munongoenda kune munhu ye kune type dzema afro mai mwana type dze mawig ere ari kusikonwa mai mwana OG mai mwana kuti unotamba netongu ugoita zvaunoda azere vari kumasona. Azinoya ndiri kutomwa coffee yoyo black coffee. Thanks Tavi ndo chaisha yoyo kuti usavati. Zvino vanhu ndanda kutochipinza second guest zvino vanhu vari kuti chimbomirai. Saka chiregai timbomira. Desperate munamo. Hanzi pana sekura makaunza pashowing. Varipo but chinoitika ndechekuti right. Pana munhu ane 088 anongoramba achifona ndingomudropa yaramba achingofona. Amanoti ndiani? Aiwa, atopura aripo akangoisa foni pahold. Pure aripo akangoisa foni pahold chete. Aripo foni ingori pahold chete. Right, azodona manje. Regai ndimfonere back. Azodona manje. Tiani ko. Hello. Ndiani? Hello. Ndimani? Ndiri kutozama kufonera. Hello. Hanzi? Manzweresa nandichitaura navo. Wangokaisa foni pazvo. Yacho ndoyazondifonera. Wangokaisa foni pahold saka tatisinganzwi hanzi kudii? Andina kuisa foni pahold but vandifonera foni yandiri kushandisa ndo yavafona saka I think kudaira kwandavaita zvinzwiki ikoko. Okay, pana munhu ari kuti Sis Melly mirai. Sis Melly add me. Tendai is my brother. Add me taure pano anoda kutaura side rake. Alright, tarisai Teresa. Namba ndakapina pazasi. Ndakapina namba pazasi apa. Ndakapina namba. Saka iwe ramba uri papa wafone pa namba idzi. Ndakapina namba idzi. Saka ngafone ipapo Tendai. Ngafone guys, mane dzimwe namba 3+27 andisi kutora. Tiri kuda 27 chete ndo namba ya Tendai. Anditika
ya nditarisai Teresa ari kutaura anditi saka vasiri vari kumuna UK chichi handisi kutora saka tipei namba yani toda namba Tendai wacho ngaafone panamba dzandakapina idzo namba dzandakapina fona idzodzo idzo Tendai fona panamba dzandakapina idzo namba dzandakapina ndo namba dzaTendai fona panamba dzandakapina idzo ndo namba dzekufona 073 call yes wants to speak andina fona kuWhatsApp tarisai Teresa iri kuWhatsApp mirai ndiona kuti ndogona kuiseva here namba iyi let me see mirai 073 346 46 right mirai ndi add mirai ndi pin tiwane kubatanya fambira nyaya dzacho right ndakofona manje ndakutsvaga namba dziya kuWhatsApp ndochifona mirai tione right Tendai uripo unotengesa mota uripo pando nemota dziripo shuwa ndo profile picture ine Benz kai pandegapa right haasi kudavira Sis Melly. hello Kudaira vambodaire. because vati ndifoneka ndakufona havasi kudaira saka Sisacho ndo ari kuita pressure iniri kuda kusisacho atondipa nhamba dzava nditi ndofunga kuchifonera usende polisi tikumbira kusvika ikoko katala ivi yaSis Melly wagoya kwamuri vakuti Tendai akataura asi kuda kutaura vaisa vanyora mumacomments umwe havana kunyora kwandiri right iwo zvowoita ipapa unogona kuita toti uriko uri kuona pachiri padenga icho chinenge chimunhu kurait kwako unogona kuedha inini ipapo kudaidza mukomana wako ipapapa ouya ipapa muedha apa ite 3 weko ataure maka wakamuedha ipapapa kwa imi mari kuramba daira haasi kudaira ndienda ndichifona alright regai ndibaye ndiite zvamataura alright tozvitadze right Tendai X iri kuri auya iri kuti reconnecting ayo iri kuti reconnection ndikuiona iri kuti reconnecting ari kukonzeresa kwatoti ichaita iye ngangouya titaure nyaya tese tiripo ingasisime uya kwete ndiri ndega ina handisi kuramba kuti auyeni wadrop right saka Teresa hanzvadzi yako iri kudropa toita sei regai ndizame futi try to on regai ndizame futi okay ngauye chokwadi tese titaurire chokwadi tese vanhu vese vari kugozotange kutaura saidi rangu chete ndizvozvo zvakatonaka chaizvo kuti masaidhi abude ose nokuti haisi easy kungoisiwa nyoka mudumbu. It's not easy kashamwari. It's not easy. Andingo connection. Hayi waite connection ka ndiye ari konzeresa. Kwa eda sisi vacho. Eda sisi vacho ibaba. Eda sisi vacho. Namba yavati ndainyora. Sis ndanyora pasi sisi vacho sisi nani saka ndinotanga kusema ka kuti why. Vandi
send number izvezvi. Oh. Drop a live. Alright, save. Drop out save. Drop out save. Vamwe here macomments. Varimo handichavaoni macomments vanga varimo vachitonyora kuti Ed handichavaoni. Vari kutonetsana naiye nekuti pawandifonera vari kunetsana naye chitiko iwe uri kurambirei kuenda palive. Oh, saka sisi vari fake avo. Teresa mudhayari. Mudhayari Teresa saka hatori fake, munhu ari fake mudhayari ka Teresa. Kana iye Tendai anokufollowai. Asi madhayari musandidisappointa kudai. Tendai anondifollowa futi. Anokufollowai. Ndapera bawa. Vafollowers pari vakomanaga. Family yepanokoma kuita sei futi uya family ko chi futi Tendai. Tendai ko chi. Hanzi ana matraki tomuziva. Hanzi ana matraki tomuziva. Aiwa macomments ari kubuda. Ari kubuda macomments umu. Ko apa wona sisi akundifonera ne direct ko apa muri kuona zvaari kuita direct ko kuti ndikadaira inzwi kwepamuri. Kunokwa. WhatsApp. Ngadaireka ku WhatsApp. Uya ka WhatsApp. Hanzi unogara kunozi kubali unogara hanzi Tinda anogara kubalito. Anogara kulalusha kana dziri nemati ndinyepera hanzi ndogara kulalusha asi kana achigara kubalito ndakutonzwa chokwadi izvezvi. Deveni yapindira. Deveni hoye hokoya ne Deveni. Muri seko pa Deveni apo guys. Zviri sei pa Deveni kwa mashu muri sei ko. Muri sei ko Deveni. Ku Chatsworth muri sei ku Deveni. Ku Phoenix muri sei Deveni. Saka wadai manje toita sei manje. Ndiyakondikadaira system Melly kwamuri hazvinzwikwe ini ndiri kuda kuti zvinzwikwe vanhu vese vanzwe kuti handisi kunyepa ndomunyepera ndigowanei pazviri. Hapana. Sisi vacho ndovandifonera vandipa nhamba dzavo idzi 063 813 9256 hanzi ndikumbira kutaura neniko apo. Alright. Watiwana nhamba dzadzo 0 chi? 063 813 92156 92 156. Aiwa dzinenge dzawandisa. 925 aiwa no 063 ka 813 9256. Okay, 9256. Katitire kuti save nasi. Sisi vacho vari kudaira mune zvakanaka ende sisi vacho vari kutotaura zvakanaka. Aiwa ndimuka munhu kadzivozve. Sisi vari plazani pamanenge asina chavanenge achitozivawo sisi yandiona. Pana chavanenge achitozivawo mukadzivozve. Aiwa ngangondigadzirawo Tendai wacho ngangondisunungurawo zvakandiita ndakuvara nemudumbu. Ezvo ndiri kuzvimba pamwe zidumbu richazvimba kusvika hamhero kusvika rini handichazivi. Aiwa Ngangondisunungurawo Tendai. hanzi unoita bute richakutadza zvishamiso bute iroro. Hanzi unoisa bute iroro richakutadza zvishamiso zvakawanda. Saka hatiziwo kuti right rikaitiratsvake kuWhatsApp tione tivaveko here. Namba yavo vanenge vabvisa kuapp ina ndichavaoni kana kuti vandiblokawo. Saka vandibloka. Kwandiri kuno kwaichabudi. Saka vandibloka ndichavaoni ini kuno saka vandibloka avo kana vagara vachitofollowa. But sisika mundibloki nokuti mangwana muchauyawo muchida rubatsiro rwepano futi. Zvino mukandibhlokera nyaya yebhudhi venyu hamuna chamunoziva musimi makapa munhu nyoka mondibloka mundi hazvizonakidzi. But anyway it's okay andika so nini black hands na chiedza ndana kutengesa bute mchembereso ko ndova ndoziva na tari uyo tari anonzi tari ndlovukadzi na mchembereso ko ndova ndoziva kutengesa mabute waya mafohla waya
right saka muningina alright iri board katipinde zvedu kune umwe munhu anzi call direct handina airtime I don't have airtime handina airtime saka ndikudrop yangu munetikozunzwa kuti zviri kufamba sei ndositaura newekuseri ndokupa dzinamba tiona kuti haufa aya zvakanaka pamwe wacho pamwe waruda kuzondibata kuseri kusiri pano acha basa alright iripo right mirai guys kana vazouya mirai hanzi china mama mirai guest number 2 hanzi china alright vanga vatomira ndakutofona right so guys ndakudropa phone ndikiri live I'm dropping this live now musaenda kure don't go anywhere tina avangatofonera sendera message anzi ndoda kutofona now data ndatenga kuti ndiye pa live rinofonana ningi rinoperera 12 saka chirega itivaunze anditika chirega itivaunze avari kufona ndiani kwa mamira itinzwa hello mes makadi yenyu tiripo okay ma advice yangu ndiyekukana uyo kana mchinda atadza kubatika mapictures emchinda yeye anofana kuzopa social media worldwide mazimbabwe dzese omuona zviri izvo kuti ndeyawanikwa munhu nafoni ndezvandandichitotraya kuti nditi tizvisolve tisati samapictures ake ina picture ndapiwa nezuro chaipa ndandisina kumaposta because ndandichiti achadiwa achitawo zvikete sekuti ubatawo vanhu votaurirana handitika zvino munhu ngaitopa social media enzeni vanhu vese vomuona tirava vanhu vatitovamuziva ndipapo ndizvozvo enzeni kana uyu kauyo kana apingana kuwana munhu uyu pane mumwe munhu andinoziva ari muzimbabwe but anenge kufanira papeji raranzi kafera mudara anonzi kafera upinda communication naye nokukatika ndotodatokwaatobatii kafera alright mozondipa namba dzachona no I don't have numbers dzemudara but I know he's very good mupanyaya idzi saka iye anongoenda papeji raranzi kafera otsvaga nhamba dziri papo dzekuzimbabwe ufonera mudara ari papo otaura naye munhu ngaitopa social media please vozipa tisatomuona nototi zvitire ball alright pakanaka saka tichaita saizvozvo alright yo hanzi kandai pasocial media kutotwa mwasikana vasambwire vachanyengwa vachiramba chingoitwa izvozvizvi vachingonzi dai saka ngaise pasocial media tione saka maybe namba dzandapiwa hadzisiridzo ini because dzandapiwa inini hadzisi ku 9256 kofonaika imimi tete yacho chifonaika tete chifonaika imimi chifonai mimi tete chifonai namba dzangu dziripo chifonai mimi tete uzotipa namba dzasekuru kafera vacho chifonai mimi tete chindifonerai mimi tete pawhatsapp kana dziri dzemu-sa hither hadziswi kodi kana dziri dzemu-sa teresa hither hadziswi kodi abhikwana hanzi mari mberi namba yanakapinwa ndabvisa manje because ndanda kuti ndakupedza guys mai varikuda kupinda vatenga data ravari kuti rinopera na 12 saka tikanonoka havazokwanisi kuti hatichandizi tozoita sei hanomaona because pana mai varikuda kupindawo idzo namba idzo itai fast guys chipinze imwe next caller itai fast chipinze next caller itai fast chipinze next caller because ndimai vakuru vauda urara plus vane nyaya yavo itai fast namba ndapina idzo ngavachifona tione
Ndakamirira imi mutete. Teresa, guys, is not calling, guys. Saka, guys, don't go anywhere. Ndaku drop a call. Ndichingo drop a call. Ndichitodzoka. Ani maona. Ndinamwe mai vakamirira. Saka musaenda anyway. Mese, don't go anywhere, mese. Chamunhu chakutodedza vamwe kuti vauye kuzonzwa nyaya iri pano. Nyaya iyi iri ku involve one top celebrity. Andika inzwai munzwe nyaya iyi ina handisiri ndikuitaura. Andika ikutaurwa namai vechikuru isati dzizivi nyaya idzi kwadzakatika hatidzizivi asi dzine kufa kwevanhu mukati. Regai muzvinzwire amai ava vachitaura. Regai chinzwire mai ava vachitaura. Andika so guys chairperson kwanai. So guys ini ndakwenda asi ndikudzoka izvo zvandisikuenda ndoda ngoti satellite 2 dzakabatana ndakudropa ndobva ndatodzoka izvo. So stay tuned guys. Samantha Yesu wanga waro